kazuwai vana vezimbabwe nemi mose muri kunze kwenyika. Musi wa24 May tinokukokai mose ku-Night of Solution. Tinenge tiri paKingston House, second floor, kona Kwame Nkrumah and Leopold Takawira. Pana 8 manheru kunobata 5 Maxen. Saka nenge riri zuva guru rekuti tiri kukumbira nyasha yekunamata kuti Mwari vazviratidze. Tichange tichisunungura mafamilies kubva kune mhepo inorwisa. Tichange tichinamatira vanorwara. Tichange zvekare tichiprofita tichipa vanhu direction sezita reprogram kuti Night of Solution. Saka solution ite tichiipa tichishandisa simba rechiprofita. Saka musi wakanaka chaizvo kuti tinokukokai mese kuti uyai tinamate musunungurwe muone simba raMwari. Mwari achitiitira zvakanaka. Ndisununguroka tokudai mese kuti munge muchitoriko tichikumbira simba raMwari, Mwari vachizviratidza. Saka ladies and gentlemen, ndatisangane on that day nyasha dzikawanzwa nendiriko ndichimboona kuti how far, but I'll be there. But this is manje tendichiya tichiita tuma-skill food kuti hamuzoti aiwa akani tosangana ikoko.